muone, Yesu ari kupura, uyai muone, Yesu ari kupura. Hosana, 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 mwana wa Maria. Yesu ari kupura, Hosana, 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 mwana wa Maria. Yesu ari kupura, Opinda uyai muone, Musha wa Maria. Yesu ari kupura, Opinda Jerusalema muone, Musha wa Maria. Yesu ari kupura, Hosana, uyai Hosana, muone, Hosana, mwana wa Maria. Yesu ari kupura, Hosana, uyai Hosana, muone, Hosana, mwana wa Yesu Maria. ari kupura, Majira uyai muone, akawaita ruhusa. Yesu ari kupura, Majira akawaita muone, ruhusa. Yesu ari kupura, Hosana, uyai Hosana, muone, Hosana, mwana wa Yesu Maria. ari kupura, Hosana, uyai Hosana, muone, Hosana, mwana wa Yesu Maria. ari kupura. Wanu woye tese tererai, Jesu ari kupfuura kwenda ku Jerusalema. Tiri kukumbira wana mai wose kuti muene machira tiwaridzire mambo wedu Jesu achipfuura. Wana baba huyene michindu yenyu muchipurudza muchiridza mhurudzo, wana mai mhururu tichipemberera mambo wedu Jesu ari kupinda muJerusalema. Nasi mambo wedu wauya, tinoda kupururudza. Haleluya, haleluya. Nyika yese ngatiuye, wari muBheterehema, wari muKapenaume, wari muJudhiya, wari kuAmerika, wari kuBriteni, wari kuAfrika. Uyai tisangane tipururudzire mambo wedu. Mambo wedu wauya, Yesu Kristo. Uyai muone, Yesu ari kupura, uyai muone, Yesu ari kupura, Michini yakawaitwa muone, kupangidza ruhusa. Yesu ari kupura, Michini yakawaitwa muone, kupangidza ruhusa. Yesu ari kupura. Hosana, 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 mwana wa Maria. Hosana, Uyai muone, Hosana, Hosana, mwana wa Yesu ari kupura, uyai muone.